imi munozovereswa rinyere kufa. I don't, but I know how. Inini I was told that I'm going to be poisoned kumasvingo. My parents vanoti ndakatanga kuprofita ndine 1 year 8 months. 1 year 8 months. My profita tichi. Because ndakakura nchivhunduka. Ndiri ipapo ndopa ndakatanga kurwadziwa nemudumbu. At the same time ndobva ndaona shumba ichiuya. Shumba. Yeah. Saka ndaona shumba ichiuya kudaro. Inini ndaida kuzvibatsira. But at the same time kuti ndisuduruke ndikuona shumba. Adzira ziku. Zvinhu zvaitika physical here kana kuti kupindura ka. Ina ndichika sindotochika kuchika kwacho nokuti ndokunochikisa. Ladies and gentlemen, the man we have today, he is firstly a man of God, a prophet, a musician, a businessman, a visionary, but not a politician. We have got, who do we have? Prophet T. Freddy. And Prophet, welcome. Thank you so much, Zigo. Thank you so much, DJ Sparks. Thank you for welcoming us, Nancy. Panapa Tombo Tangira Baguti. We are in a very beautiful office. This is not a rented studio. Mnemusho naka chaiso. Azumambe Odenga. Yeah, ndinangu, but ndasiyana na madungu eka. But tenshungo tenda mwari. Mnemtenda mwari. Sataenda. Mne believe recalling ya madungu mava mango tanga ni name drop. Ndasana mufunga nezvazveni. Yeah, but munhu wa mwari. But I haven't thought about that. You haven't thought about it. Ko vamwana vamwari vanoti Prophet T. Freddy akadhakwa aite zvinhu zvamwari T. Freddy what without mentioning names, but we know kuti zvinhu zvinotaurika. Yeah, izvo zvinofanira kutaurika ka. Because zvikasataurika ndienda tosiyana ka. Because even Jesu chaiye. Unoziva kuti Jesu aingonzi aite zvamwari. Saka I think nyaya iripo ndeyekuti it's not about what people say, but it's about am I running my race? Saka ndichitora na race yangu ndakadaro. Mune muchirana race yenyu, but hazviaffected audience yamune minayo nevanhu vachibelieve mamuri, especially pa social media. Mumwe anoyaitaura zvake, mumwe achitaura zvake. Munozohandla sei zvinhu zvakadaro neaudience yenyu inenge ichikubelievai? Wafanira kutombozvihandla. Unoziva here Sparks kuti munhu akasungwa achinzi aponda. Kukota anotoenda ine hama dzake dzakatomiririra. Kureva kuti even ukanzi nevanhu uri right chero uri wrong, kune vanenge vatosarudza kuda kuti uri right. Ona zvinoitika ndezvokuti kana pakaitika nyaya, kune vanenge vangodecide kuti no ari right. Kwete vamwe vanenge vadecide kuti vari wrong. Saka panoitika nyaya, zvatanga kufunga munhu pekutanga ndo zvaari kutofa nazvo. Chero kada kuchinja narrative, ugone kuchinja narrative because munhu maonero ari kuti andiwayo. Tichazonyatsopinda deep. Tangotangira ipapo. Ndambotanga nekucomplimenta musha watapinda. Musha wakanaka today. This is one of the offices at Panama and hatisi ku north of Samoa. Tiri kumushaya bande. Men of God, tell us ndambotangira yapo. Ndichitanga kukuzivai muchita spiritual spectacles, something unfortunate happened to you. Mamine cheche yenyu maminayo, ife mamine tendi yenyu maminayo nesimbi. I believe zvinhu zviri pamoyo penyu chaizvo. Zvakapwanya. Zvafamba sei baba? Alright, chekutanga it was 2020 until pa lockdown. So you're correct, takatanga name tent. Takatanga ne tent 1, it was 1,000 seater, tichikura tichiwedzera. Then tatigarei mhepo yakatanga kuzonge yakungobvarurawo matende ka because anenge akura. Then we decided kuchivaka a big shed yanga ine simbi dzaungoshitaura. So it was not easy because it was a big project. Tapedza that project, I remember ndopaka pauya lockdown tichingopedzaisa marata lockdown vayapinda. Saka takapwanyirwa church
tisati taipindira tapedza kuivaka. It was a painful event. I remember by then ndaigara kuBelvedere. It was just a phone call. Nemumwe musikana aigara kudhuze nekuchechi. Prophet muri kupi? Ndiri kumba. Chechi iri kupwanywa. That was that. Chechi iri kupwanywa. Yeah, that was that, and it was a shocker. Ndobva ndatodriver. I remember I was not even understanding what was happening. Ndobva ndasvika. Chingondosvika paipai ndakasvika vanhu vemuGlenville vakaungana vachicelebrate. Okay. Vachigrade vachichita se chichitopwanya paipai. It was a shock. But patime iyoyo ndofunga kuti Mwari akangondipa chiveve. Because I could not feel any pain. Zvekuti wakuvara but unoita kungooneka chiveve karipo. Okay. So surprisingly vamwe vanhu vataitobatsira because taitopa vanhu mvura, bohota, vanhu vachiva chichera ndo vaitocelebrate. So patime iyo ndo pandakatanga kuona kuti unenge utori nemaenemies akaita se akawanda. So isusu we were busy saying kuvanhu vaipwanya kuti tine mapepa ari panapa. But patime iyo vanhu vakupwanyirwa noza zvakafanana neblack boots. Zvakafanana kuti ukada kurizina neblack boots unogona kuzokurizina but vanhu vatoita zvavari kuita. So nobody was listening to us. It was a very sad situation. So I remember ndakanga ndakanyora a song prior to that event yainzi ndiri kurwadziwa. So song iyi kuinyora kwandakaiita ndakainyora ndisiri kuziva ndicharwadziwa nei nezvichaitika kumberi. Yeah, it was just a song yakangoya mwoyo mangu ndobva ndangoimba kuti ndiri kurwadziwa. Ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa. So I remember ndiri mustudio biti richirira ndakabva ndatanga kuchema but ndaichema zviri musound before it happened. Ndakutanga kunzwa kuti no, this song there's something emotional chiri kuitika pandiri. Ndobva ndakatanga kubuda ndakuchema. I think wakaona video anonzwa ndichiti it was not a computer, it was me. Okay. So ndapedza kurekoda kudaro, then the producer said why you're doing that? And I'm feeling it in my heart. There's something chira ahead of me. I don't know what it is yet, but I know that there's something that chandogona kutadza kuzo accept, but I couldn't pick kuti chi. So ndine song iyoyo. So ndine song iyoyo vanhu pa social media pazara. Vamwe vari kuti anopwanyirwa, vamwe vati zvagonekwa, but ndiri kunyazoona ndine mareceipts andandinawo ekucancel. To put it on record, we were there on a temporary basis. Cancel inopa vanhu kalisi kari temporary kekuti mune muchibhadhara. So by that time taitobhadhara kucancel, and mareceipts tinawo tiri kubhadhara zvese. I remember paZimbo Life but before the Zimbo Life thing ndakazodzoka manje. Ndakazoti pandine song ndakanyora iyo ndikurwadziwa. But remember I said ndane chiveve. Ini ndandisisina pain ipapo. Zvandaifila pandakanyora song asi zvandaifila pakapwanywa chechi. Saka ndasvika paipai ndobva ndafonera mukomana anotishutira mavideo ndakati nakuso ndine song zvikanzi ipi? Ndikati yakadai. Ko makairekodha rini? Kudhara pandoda tiite video ndiri pachechi pakapwanya. Saka song yakanga yakarekodwa but chakazoitwa after chechi yapwanywa ivideo. So ndasvika paipai ndati ndiri kufanira kuchema but inanda musodzi yacho ndopa nenyaya. Kanza video iyi saka toita sei kuti ibude. Ndobva ndatsvakirwa katsunami kake. Ndaisa katsunami musodzi yarambobuda. Apa katsunami akawanzopodza. Aya andauchema. Ndobva ndati no toda kushuta video hande yekumhiripiri. Ndobva ndapiwa mhiripiri. Ndo yakazonyatsondivava manje. Zvoti ukatarisa video pani pandakabata tawel so ndakunyazochema chaizvo. Kodai makaita bofu. Kangoti art. So ndobva ndashuta video ndobva yapera. So I wanted to put it on record kuti song handina kunyora ndapwanyirwa chechi. Alright. Song yakanyorwa
itori paalbum rayo raifanira kubuda rainzi Area 1. Right. Saka mukuru tiri papo sationa kuti music yamunoimba inenge ine chiprofita mairi. Yes, about myself. Or it's about yourself. Yes, kunyanya about myself. Ukatonzwa zvese zvandonyora ndogondokuexplainera kuti ichinora zvakati, ichinora zvakati, ichinora zvakati, ichinora zvakati. And even ndakamborekodha futi imwe yekunzi munyama unenge wegonzo. Chandisingade munyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro, asi tsuro inonzi ako. Ndichiti futi verify nyaya yako usati wataura. Unenge uri upenyu hwangu, one or the other. Ndinotorelata kuupenyu huchauya wandinogona kuimba sandaziya kana kuti zvichizouya kana kuzotiwo pamwe pacho ndinongoimbawo generally zvemasituations ari kuitika, but kazhinji music yangu inotaura inini. Sparks, men of God wataura kuti vakaona nekuglenview vachicelebrate. Hanzi vana ndinetombovabatsira ncho pamvura. Exactly. But vana vangocelebrate without a cause. Mbobvunzawo men of God kuti vaigarisana zvakanaka here nevanhu vaita chechi yavo uye munhu akanaka here iwo Pachao. Mubvunzo wabva wasvika uri pachena. I think ndiri kwangada kubvunza but mubvunzo weka unoda kuzotarisana nawo ziso. Muri munhu akanaka here. Mukuru maigarisanawo here nevamwe zvakanaka. Pakugarisana nevanhu zvakanaka iwe unenge uchitofunga kuti uri kugarisana nevanhu zvakanaka, but iwe vanogona kunge vaine problem newe. Asi pekuti ndiri munhu ari right here indofunga ndiri munhu ari right. Because matombowapa mvura. Kwete mvura chete. Kwete mvura chete. I think kuGlenview ndingangotaura nditi kuGlenview ichokwadi kuti muprofita haatambirwe muguta akakurira. Was in I grew up in Glenview. Okay. I started church in Glenview. Saka zvakaoma kuti munhu aronyatsoona kuti munhu ari kusimuka achisimuka achinyatsoona paruta sei parugara you have enemies. To an extent yekuti musame Glenview imomo ndazopiwa stand. So pandakazopiwa stand pano patiri panapa ndanga ndichiexplaina kuti ndachida kuexplaina kuti meya vakanga vari live pazimbo live pasocial media vachitaura kuti takapwanya chechi yakwaProphet Tifred nereason yekuti by then it was Mayor Gomba. So ndobva ndapinda mucomment section ndobva ndatanga kutaipa vanhu vati kuna Mayor Prophet wacho vatoripo pano. Ndobva ndakazoedwa. Then ndobva ndakazovataurira ndakati Mayor, I think you were misinformed. Mareceipt angu aya ndanchibhadhara ndanchizikanwa council. Ndobva ndasenda mareceipt ipapo. Ndopakazonzi naMeya Moya mundoona musi weMonday kuoffice. Okay. Ndasvika Monday kuoffice paipai. Ndichingonosvika Meya zvavakataura vakati Prophet, I want to tell you something. Zvinhu izvi hazvina kuitwa nesu. We were not behind it. Ndikati ndiani? Zvanzi kuma men of God kwenyu. Kuma men of God kwenyu. Just like that. Vakashandisa kuti kuma prophets kwenyu koko. Just like that. So vadaro ndakafunga kuti vari kunyepa. Vatumira indifone. Ndobva vafonera munhu akaiswa paloud. Alright. Zvikanzi ko chechi yaProphet Fred maipwanya sei iyo yange isiri palist yekupwanya. Munhu wacho akafonerwa ndidangu mutaura nezita ndobva atotanga kuseka. Ndobva kuti ndani muri kuzvona. Gadzirisana kwenyu koko kumachechi kwenyu koko. Then I had to think quickly. Ndobva ndaona kuti panogona paine influence yemumwe munhu ane mareasons ake andisingaziviwo kuti wayakaita munhu waMwari mukuru. Ndobva ndati still chero paitwa zvakaitwa asi akapwanywa icancel. So there's no way I'm going to face this. Ndiri kufesa imimi as a responsible authority. Ndobva ndaona kuti ndikadistract unopedzera wakurwa hondo dzimwe dzisiri dzako nedzimwe ndobva ndafesana nawo. And I would like to extend my gratitude because he assisted me. Ndo akazondibatsira kuti ndichizouya panapa. Zviri pamutemo as in permanent. Ndobva mapepa atanga kufambiswa, but it was not easy. The damage has already been done. Because rakanga rafamba nderekuti chechi yapwanywa. And hapana chinhu chakaoma sekupwanyirwa chechi during lockdown.
unoziva here kuti patime ine tina vanhu vachiri kurasika kuenda kuGlenview. Vamwe vari kutoregedza kuuya vari kutofunga kuti pamwe kupwanywa kwakaitwa chechi kunongoreva kuti ndokuvharwa kwechi. Zviriyo. Mukono ndabvunza kuti but iyo kanzuru yakakukombanzeta here kana kuti yakangozongokupewo kuti hatakukutengeserewo imwe land yakakombanzeta here damage yanga yakonzeresa like kupwanya zvinhu zvacho maexpense and everything kana kuti wazongoti hatangokupewo kumwe just like that. Kwatiri isusu compensation I think apply pakuti wapwanyirwa wobva wanzi takukupa pamwe maybe zvakapfuura zvawangoinazvo sort of like. Inini chandakawana it's a alternative stand which I think I'm grateful. Though ndakaona kuti ndikada unangani kuti makatipwanyira musina kutipa notice because there was no notice. Unowana ma-distractions and unoluza focus. So it was not about kukombanzetwa. Kwatiri kupiwa pataveko zvinezvezvi. I think is good enough for us. Then we talk about men of God, I guess, allowed. You said you are not at liberty to say kuti ndiani. But mungade tupa ma clue. Handigona kupa ma clue. Asi chandingangotaura ndechekuti I appreciate vanhu vaMwari vakaita reach out to me. I've certain men of God vakarwadzirirwawo neni. Ndokupa for example, chechi chipwanywa I received a call from Prophet Magaya direct. Right. And you are so down. Uchitonzwa kuti munhu waMwari arikutaura kuti vari so down and vari kubatikana. I received a call from Hartfield Apostle. Yes, he reached out. I received a call from Prophet Ed Branson. Actually, Prophet Ed Branson came in person. Okay. And I also received a call from Prophet Hubert Angel. Nevamwewo. Saka vakamira neni ndakangozofokasana nevakamira neni. Vasina kumira neniwo ndakangoti pamwe munhu wekuti anenge asingataure nani. Asingataurawo newe pamwe saka asina kudaro. Men of God sparksika. Moyo mavo zvakaitika vanozviziva enda vanautiudza. But after that vakazosangana here kana kuita reach out or men of God vakaita reach out to him here uyo moyo mavo vachine kabitterness here because zvane 5 years zvaitika ida tave tambozvinzwa hatina tikuzvinzwa panapa. Ina ndakamirira kuti ndivakeka because kokadzokora kupwanyirwa futi. You understand? Because you kana ukangowapwanyirwa uchiziva kuti zvanga zvine mumwe munhu waMwari. Really you don't know where that is coming from and my intentions emunhu. So kutozozviburitsa pachena kuzviburitsa. Because uri kunyatsoona kuti Mwari andisimudza zvadzokera. But mubvunzo wenyu wangu uchiti ndakaita reach out here. Handina kuita reach out. Because handina chikonzero chokuita reach out. Indiri kutoona sekunge hanzi kukika datya uri yambudza. Ndiri kuona sekuti kwatakanga tiri kuGlenview the place was small. Asi tiri panapa the place is big. Of course zvakati disturba. Ende hakuna madzorero aunozviita kuti urabe kunzi wakapwanyirwa. But chakaipa kupwanyirwa manje ndechekuti munhu wese anotanga kufunga kuti wazvigadzika. Ndio chakaipera. Even up to now vanhu vese vari kungofunga kuti Fred aita sei akazvigadzika. And to make matters worse ndapanapa. Because I remember patime yelockdown, during that time ndo time yandakatanga kuzokanyisa mapanels emajurawo. Okay. Ndakuda kuya panapa nchichita mbichana. To make matters worse tapanapa now. Ndobva receive a phone call. Okay. Because ndine stand futi kuGlenview. Ine mapepa, ine compliance. Kana chinzi compliance vanozvinzwisa vanoziva kuti ndiri kunzi ndacomply nezvinodiwa necouncil. Ndaisa maculverts, road yati it's good to go ngaapprove the plan. Ndaisa sewer ndaita zvese. Paine mastains 5. Inini I was the last person kuenda ipapo. Vamwe vese vakaoccupy assistant ndakaiwana 2017. But ndakaita the last person. Because ndaiziva kuti vanhu vemuGlenview havandifariri. Right. So I wanted to be the last person kuti vamwe vese vavaka indozonoenda.
saka ndakazongonoenda ndiri pekupedzisira. But pandakangonosvika pekupedzisira panga patofambiswa narrative yekunzi Fred ndiye akatenga pesa, saka ndatanishwa again. Ndasvika ipapo ndakazongo receive a phone call kunzi mastenzi kwenyu kuri kupwanywa again for the second time. So ndakatora mapepa ekucancel ndobva ndaenda kuda kunotaura nezvegredha. Saka ndiri kuti I'm a victim yekupwanyirwa necancel twice More than once. muri muGlenview. Pakuda kunovaratidza mapepa, so ndikatoona hapana wekutaura, itori delayed match. Saka muGlenview ndakapwanyirwa kairi. Right, mukuru ndinomubvunzo wandinawo. Imimi muchiona zvese zvakaitika mulife menyu, zvakaitika zvese. Chingave chingave chaparwa nemuka chamungafungirawo kuti I think apa ndo pane mhosva yangu yaita kuti this man of God andirwise kusvika pakuparadza church yaMwari, kuti ngapasatombowe nechechi. Vachitofambirana nemubvunzo wako iwo, ndobva ndangobatanidza neuno. Vabva vati vanhu vemuGlenview havandifarire. Ana Captain Britain mahwindi ekusakubva ite sei? Handifarire. Vanhu vemuGlenview vese here? Kana kuti mutaura kuti mutaura man of God kana mapolitician? No, zvemamen of God asi zvekuno. Zvemamen of God tiri kutaura nyaya yekumaprofetsika. Ndiye tiri kutaura nezvayo. Saka mubvunzo wenyu kuti munhu anenge akakutadzira chinyi, you wouldn't know. But during that time, I was one of the few prophets vakanga vachiraiza zvekutoraiza chaizvo. I remember ndo patime yandainyanya specialize on my spiritual spectacles, pulling my crowds. So I just think kuti maybe it was just a matter yekungo donedzerwa pai pasi, of which it worked. Zvenguvawo ipi izvozvo, but chinenge chakatangwa naMwari achizoparara. For the record, handizi kutsamwira munhu kuti nditi ndichine bitterness. I don't have any bitterness, because after all church haizi yangu ndeyani? NdeyaMwari. So I don't have a bitterness. Pavanhu vemuGlenview, they are just individuals. I will give you an example. Ndine time yandaishedzerwa H-Metro. H-Metro chai isitanga tiri kudhuze nedzimba. I think ndo problem imwe yekutanga yandogona kufunga kuti pamwe ndo yaikonzeresa. Waigona kushedzerwa H-Metro, waigona kuti ine event kuri kuya vanhu kunyika dzakasiyana siyana, mototi apa ndope parking, moti vanhu vari kutengeserai apo. But pano pamwe takatomboendeswa kumapepa nevanhu vakatouya kuzotorwisa. I think ndandichangopinza imwe mota, imwe Mercedes Benz ikatotemwa nematombo nemunhu wauri kuti kana muchitengeserai apa, but vaitosvika votosvika kuchallenge, iwo ndouri kuunganirwa nevanhu paari kunzi atengesera hudi. And by time iyoyo vanhu veGlenview ndaipa vanhu mari dzemaprojects vemusika, ndaitonopa vanhu mari dzekuhodha. But still ndo pandakandzidza kuti kana munhu asingakufarire, no matter how good you can be to that person, anenge achichirasira. Mukaenda muGlenview vanotokuudzai nditori nemafomu andinawo, because ndaitoti ndikapa vanhu mari, taitosainisa vanhu mari dzaifanira kudzoka. It was more like a revolving fund, but havana kudzora vemuGlenview. But wapedza kudaro ndosemu vanhu. Another incident, pane vamwe vana vandakavakira imba muGlenview. Patakanga tiri isusu, patakazowana kuti tisema counseling center, paive iri stand hombe, but yaive nevamwe vainzi vana. Ndiri kuvati vana but mazera angu, vamwe vai ndakatodzidza nawo. Asi kana munhu wafirwa navabereki vanoramba vachingokuti mwana. So ndiri ipapo, yakanga iri stand yehuni. Baba vacho vakafa ichinzi istand yehuni, havabvumidzwa kudevelopa iri kuonekwa sestand yehuni. Ndobva ndaona kuti havazi pamutemo, isu taakunopindawo ipapo. Ndobva ndavabatsira kuti paitwe mastands ari proper. Ndobva ndavavakira two-roomed house seyavakanga vainayo, nekuvadhonzesera magetsi nechi kuti vachipinda pari proper. Do you know kuti vakaenda kumeeting ndokunobvunzwa pakufamba rume yekunzi Fred atorera vana stand. Ivo ndobva vakunzi explainai. Ini ndakaenda kucancel, ndikanoisa bank statement rangu, ndikazvikomita, ndikanyora tsamba kuti ndiri kuvabhadharira zviri pamutemo, ndikatobhadhara ndikavaka. Do you know kuti pavakabvunzwa kunzi
ichokwadi kuti makatorwa imba vakabva vataura kuti vakati havana zvavo vakazotivakira but problem yatinayo ndeyekuti imba yacho yavakativakira ine masvosve masvosve isn't masvosve saka yutusi kuti munhu wamuitira zvese but anonopoinda kuti mune masvosve iwe unopedzisira kuti wange ndounobika masvosve acho kana kuti problem yako tumba muve nechi masvosve kutenga mushonga yes kana kuti masvosve aya hasi masvosve asati natural you wouldn't know waitozonzwa nemakansela achiti kono makabatsira ri kuti imba ine masvosve saka ini ndochiita sei hazvina kusiyana nekunzi mukadzi uya wamakapa imba murora wamakapa musha ari kuti imba yamakamupa mune mapete mune mapete saka haya hamusikana kumbogarika saka you see ndo tinongoitika I think tuma challenges tiripo pachechi but after everything is said and done ini ndakazongoconclude kuti zvimwe zvacho zvinongoendera necalling iri pamunhu mwari haatendere medzi yausingagone kukurira kuti ikuvinge and I think level yezvaunosangana nazvo zvinoenderana nekuti mwari ari kumbokuona sani saka munoti mwari ari kuona sanini ndinongoona kuti ndofunga basa ravarida kuti ndiite rakakura because I'm pretty sure ari mumwe munhu akanga ari pastage yandakanga ndiri akapwanyirwa chechi zvezvapera haudzoke ende haudi kuona chinonzi chechi futi. Ladies and gentlemen, sezvongotaura naprofet probably mwari anenge aona kuti basa rauda kuti vaite rakakura anogona kushandisa Faro chaiye kuomesa mwoyo. Basa rakakura rakaitwa panapa wanoona pana basa rakanaka ende tafamba muchechi taona unoyatsona vision. Chimbotiudza kuti profeti wakafamba sei rwendo iri rwekusimudza mudhuri wakanaka kudai uye bva wamuisa kuno kunzvimbo yekuti vamwe vanogona kuti building iraidhiserva kunge riri kuchisipiti kana kuti Grange. I think apa mukuru ndo anenge akazotidzana kuti process because apane basa isi kutadza kuwaka tuzvikwere tukuisa huku dzedu kudzimba uko waiziya but pari kuwakwa chinhu chakakura so amene mukuru ndo anogona kutsanangura mubvunzo uya. I think vision iri panapa ndeyekuti this place tauyiswa pano chakatanga kuita kuvaka zviya zveshungu zviya zvekuti ndamboenda pwanyirwa so I must build. But I thank God because church inei it only took us a year kuti tiburitse the church. It's 1 year. 1 year chete. 1 year complete. Saka taakunopedzisa. But the good thing is I did not have partners in building this church. Yes. Anenge ari mwari ari kutongokubatsirawo nemaresources ako iwaye awinawo. Then pane chimwe chinhu chandanga oti nditaure. Munyika muno munhu unofanira kuziva kuti vanhu vanobatsira munhu wavanoda kubatsira. Alright. Kana ndakabuda ndichiimba songo yekuti ndiri kurwadziwa. Yakanga isiri songo yekuti vanhu vaizonzwa tsitsi venhu vachiona handina munhu akandibatsira. Handina munhu akandipa kana send. Handina kana munhu akati rekaitire GoFund because vapwanyirwa chechi. It was never happened. So ndopaunoona kuti panyika kana mwari akangoti iwewo uchabatsirwa nevanhu utobatsirwa nevanhu. Do you know Sparks kuti mumwe munhu newezigo kuti munhu anogona kutobuda achiita zvekuti munhu funga kuti anokondemwa vanhu anogona kutoitirwa GoFund nevanhu. Ndizvozvo. Abva mukuti tasingaita antirwa GoFund. So I have learned a lesson kuti munhu akanyanya kuvengwa panyika panapa munhu anonzi prophet. The prophet of God. Munhu wese anonzi prophet. The moment yekuti uri kungonzi prophet, you never get sympathy kuvanhu. But I've learned to live with it. Why do you think so? Kungovengwa here. I think vanhu vanoisa bracket. Vanoisa bracket. Kuti prophet ninge akadai saka munhu wese anofanira ngachidai. Saka ndopandodawo ndikutaure ndakamboudza mwana. Do you know Jens kuti inini dai pandakaburitsa music ndisanda kunzi prophet. Yaifamba because ndakatanga kuimba inini ndiri form 5. Okay. Yaifamba. Zvokutoenda mumachatsi zvokutoita sei ndikarekoda imwe song yakanzi Messiah Kumborera. Yokuti pandaiimba kuna vanoiziva ndaiti Messiah Kumborera Messiah ndatini Messiah Kumborera ndatini Messiah Messiah song yakafamba
Yeah. Yakafamba. But the moment yandakazotanga kudzoka kwavanhu ndichinzi Prophet T-Fred, vanhu vakabva vaataka voice. Same voice ireria rakambofamba nsanda kunzi Prophet. Rayatakwa richinzi hanzi voice Ariiti. Ranyanya kuita tete. Asi pandakatoimba pachipapa unaita kuti voice rakapenga. And for the record, you know kuti ndiri kutanga kurekodha kwangu ndakarekodwa ndasponswa. Because ndainzi ndogona kuimba. Unati akandisponsor akatiitwa competition ndaidzidza paRoyal College. Ini ndakangosvika paina vaida kutosponswawo naprincipal. Vachigadzira demo taizvirekodha necassette. Ndobva ndangosvikawo ndobva ndangokumbirawo kushaura song 1. Ndobva ndatoshaura. Principal vati ndoda kukusponsa ipa ndiri kuda nevoice iri. Ndobva ndatopiwa mari yekurekodha. Ndofirst album yangu ndichiri mwana wechikoro. Same voice ireria rainzi ariite. Ndo same voice rakandowanisa kuti sponsorship. Saka iwo ukada kuteedzera vanhu uchapedzera usingaimbi. Saka ini ndakazonyatsoona kuti chinovengwa nemunhu ndakamboudza vanhu ndikati ini I feel kuti dai ndaimboimba song ndoregedza kuburitsa kuti ndini. Imbopinda mumastreets. I will tell you kuti munozondiudza. Saka mukuti vanhu vanenge vachirwisa office yekuti office ndo inenge ichirwiswa. Saka ndo zvatakazodzidza kuti office ndo inenge ichita sei? inenge ichirwiswa. No matter what. At one stage ndakambonominatwa kumaNama Awards. But you know kuti kana paina wingi zvakatodhakwa. Madhezi oenda ndasingazoziva kuti anonzi wingi ndiani kaini. Ndazomuziva manje ipapo. Tasvika kunama kuti no. As long iyoyo aripo ngoziva kuti mawana. Actually ndakatanga kuziva wingi kutozonyatsomuziva. Ndaburitsa imwe video yainzi Tinopembera. Ndakaita ndina nababa Harare nana Bethan. Yakangoti ichingonobuda mba yatotanga kupinda patrending. Yo winga achivaburitsa mugarden ndobva ndakanyatsomuziva ipapo. Mukati ndiana ndoreplace patrending. Zvakapera. Nobva wongonyarara kutongoita usiku. You understand? Saka ndofunga kuti vanhu vanoti vanonyanyotarisa kuti aimba ndiani. That's why you see kuti kana ndakubatsira vanhu music ndobatsira vanhu music ndiri mu background. Ndinoona vakawanda vandakabatsira kumusic asi ndotovaudza kuti iwoka unowanzotoririra inini. Saka indokuitira ndiri kubackground ende kana uchinoita madeals ako itongoita kunge mari iri kubva muhomwe mako usataura kuti uri kusponswa neni because zvazvinoita akandivenga inini. But mukuru tiri pamusic ipapapo. Ini ndoda kubvunza kuti music mimi maidira munoiita ndezvelevel rekutozonopefoma here chinzi gospel artist auya kana kuti music ndiye kuda kuti vanhu vangonzwe zvavari kumba munoida zvelevel ripi music? Let me tell you that in 2019 I recorded an album rainzi Kastep Kenyasha. Believe it or not, it was a hit. Tichitarisa ma statistics. Zigo check the numbers. Song number it was the most marketed album in any strategy in Zimbabwe. Yeah. Song number 2 pane song yainzi Mnyamo Gonzo yakaita number 2 pa Radio Zimbabwe. Beg yakaita number 1 ku National FM. Another song ikapinda mumacharts ku Star FM, another one ku Diamond FM. Ndinongotaura ma radio stations ane mukurumbira atoziya. Song yangu yevideo yakaStep Kenyasha ndo yakanga iri number 1 pa top chart yeku ZBC. Yekuti kuti ma videos mamwe ese ari kubva pasi yegospel. Yangu ndo yakatanga kubva yapinda iri yegospel. I can't remember kuti yanga iri pa number G but ku gospel yanga iri pa number 1. Anditika. Even statistics zakadaro. Still mumwe munhu anenge achingokutaura kuti zvakadhakwa izvi. Haisi nyaya yekuti zvakadhakwa. Inyaya yekuti zvaitwa nani. Saka panyika panapa vanhu vanotarisa kuti zvaitwa nani. Kwete kuti zvine musoro here zvaitwa but azviita ndiani. Ipapa Zigo ndinowirirana naProphet. I still remember when they saw tight achiti Sparks unozviziva kuti zvoni muno pana chini pana kuna tsurwa munhu
potonzi zviri right kana pangandiwa mistake yotonzi just because mistake waitwa nanenge kunzi its fine but mistake iyoyo yakaitwa naZigo naSparks vatanga kuti vakomana vaya vatanga vakomana vaya ndozvavanongoita you see ndo maatori nemaunderstanding andikunatsoita point kuti vana mukuru ndakazviona uri victim. Ladies and gentlemen, Sparks chamukoka another day kuti atisanangurire victim wake waakafesa. Prophet, mangama kutudza about music. Pamataura about album irori. Kastep kenyasha. Ndabana makashanda na Bethany. Makashanda na Peter Moore. Kwete kuimba. But the whole project yacho yakamaketwa zikaita. Anmona sikabamba na Bethany, Matthias Mere, Peter Moyo, Lorraine Guyo, Baba Harare. Anchazo that nakapfupi. Na Shugeta. Ndo timu renyu eri muZimbabwe. Tichizoiso Shinso man wamakazopinza pamberi apo. Ini munhu wese timu rangu. I think those who are near me, they agree with me kuti ndino accept munhu wese padhuze. Ndazvona pana Shugeta. Album iroro. He's my son Shugeta makamusimudzira makamubatsira. Mbana yakaonda. But because of prophet. Actually alive. Andisikuziya zvaruta. But album iroro, I think ndo time yandakashanda na Madam Boss na Maititi. Because what I did is pane pandaimba na Pastor Charamba. Pandaimba kuti mufundisi Charamba unovadini ungavadini ndakaziya maititi ungavadini hapana ungavadini andigoni asi asongi ya prophet mwana pamere ungamudini auradza kumwendera nebhiti so ngoti hapana aiwa voice ra prophet ndere white kati tedzereke zvekumwe hapana ndikuti zvako ngazvikuenderane nokuti hapana ngatidzoke saka ndinoshanda nemunhu wese. And when I'm supporting people, I support people. And I was very happy when Baba Harare pavakaenda kugospel was ndakashanda nawo vasati vaenda kugospel. Zvokutoshanda nawo. Should ask him antokuudza kuti pane vandakaita guest of honor kaalbum launch rake vari vakaitira kanenge kabhawa like ku long chain. I was the guest of honor there. Ngasiya mari yakawandisa zingaite? Yes, of course. Inini pandaienda kuma-album launch, mari yandaisira muimbi ndaibvisa cash yanga isingaite less than 5,000. Kana ndaenda pa-album launch because I love music. So I was very happy pakaenda Baba Harare ku gospel. Of course I'm happy even up to now. Pandaitomboseka nawo nditi yes, apa iwe unenge wakatomboenda kwaobva mulonji yemunhu kubhawa cheko uchimusapota patori nemubvunzo muhombe ipapo wachishanda kuzokubvunza here uchimusapota iwo bva atendeuka iwo bva atichaenda. Yeah, but I'm happy and I understand where you are coming from. So I wanted to tell you that I work with everyone. Everyone, no matter kuti ndiani, whether akaita sei, mu music industry asi chipo chandakapiwa naMwari achizi chekuratidza vanhu kuti ndaita zvakati nezvakati. Alright, mukuru tiri pana Baba Harare apa. Taiga tichinetsana isusu newakomanawo. Bozigo yaga achiti no vaigona kutongoramba vachiita zvavari kuita. Anditika vachitotendeukawo asi vachitorwa music yavo. Then now imimi munenya yamataura imimi muchiona decision yange yatorwa na Baba Harare yekutosiya zvese zvavaita kutanga kuimba gospel. Pane zvavaimboita maiona paine zvakashata here mukati zvangonaka zvakadaro? No. Up to now I love Bravo nemoyo wese. Even if you to ask him, anongoza prophet vanondida. Bravo. Nemoyo wese kwete kumbodini. So kana uchida munhu manje unosupporta munhu. Ndiri kutaura kuti akaitira album launch rake kubhawa ndikaenda because ndaimuda. Paakaita decision yekuenda kuchechi ndinomusupporta because ndomuda. Ini ndiri kuti mukuru
kutoenda kubhawa kwacho kamotoenda pampasina chakamboshata ndopoint ida ndika maigona kuenda ikoko then zvoitika hamuna mwadoro hamuna zvamakaita kubhawa hakuna vanhu asiri vanhu chaicho vakatosikwa namwari andika so argument idu sengere kuti pampasitombona nedhi yekutombouya kugospel andika kana kumboti kumboanaunza kuti takusiya gospel bo zvaya zvichitoitwa zvanga zvakatongonaka talk to him kuti ndinzwe his reasoning but I might be able to defend him zvinhu zvecalling zvinonetsa une conviction yaunonzwa mumwoyo mako kuti this is the right thing to do whether wazviita zviri wrong kana zviri right asi unofollow that conviction and even up to now I respect his decision like I said munhu waunoda unomusupporta whether unomunzwisisa zvaari kuedza kuita mwana wako chaiye even ukamuti ita zvemasainzi akaramba unotoramba uchimusapota akati ndodaita zvemunthu you understand saka ndiri kuti he is a good man he did what he thought is right and whether zvazviri wrong mumaziso mevanhu but I believe it mumaziso maMwari it was the right call. Ladies and gentlemen, Prophet Tifred ndo vakatanga kumaprofita ndo vakatanga zvekunyasonzi kune muprofita ari kusponsor music ipapa murenema kune muprofita ari kubatikira mulife dzana Lorraine Guyo ndo vekutanga of course kunogona kune vakazouya vakazosvita nemari yakawandisa zvinosiyana but mubvunzo unenge uripo prophet ndeuyu Prophet Tifred hanzi vamwe kune magwaro nezvinenge chitichwa kuti siyanai nezvemunyika izvi musaite ushamwari nemunyika hanzi ushamwari nenyika it's an enmity with God nyika inenge ichitaurwa manzi usati nchiita ndivo ana baba harara but indenge ichitofunga kuti pamwe munoti munhu atendoke kawana pamwe kutovepo kwandakaita muupenyu hwavo ndokakacontribute kuti vazotendeukawo at a later stage so unoona chinonzi vhangeri ndotoona sekudaro munhu atendoke kai iye wacho baba harare dzimbo dzangu aidziridza atira pachinja kuti isave baba harare tiri kutaura kuti izvezvi kune miProphet Tifred izvo hatichaziva kana muri kusponsor kana bati munogona muchizvita private ndakamumira kana munogona mutozvita privately kune vanhu vakaita sana Prophet Passion and we've got other prophets ana Prophet Angel ana Prophet Makandiwa it's public knowledge kuti vanotomingirona naJapreza vachitombovasponsor vachita sei saka vanhu vanenge vakubvunza kuti hatisi tiri kusponsor nyika here at the same time as well vanhu vanenge vachitofuti kune magospel musician ari kuita kunoka padhora Prophet Tifred ndinekasongango kuti hapana namugonondisiro kabhegi ndipushe indotaura ndakazvimirira whoever prophet or man of God ari kusponsor music ane mareasons ake but inini I do sponsor music because I'm an artist myself. I was sponsored kuti nditange kuburitsa album rekutanga saka kana ndichibatsira vanhu ndichitoziva kuti inini dai pasina andakandibatsira ndingadai ndisina kuita sei kusina kusimuka saka handizozivawo vamwe reasoning yavo yavanoita so inini I use the word I'm an artist I didn't say I'm a musician zvasiyana an artist na musician muimbi but inini ndinofunga kuti an artist munhu anoenda beyond singing that's why uchiona kana ndakuita mavideos angu ndokanotobuda pane video imwe yandaiti let us sit down and discuss our issues amicably ndakapfeka wig nedress and every time in a criticism mwanenge vachiti wazviitirei apa wazviitirei wakadai but inini by that time I was just portraying art yokuratidza kuti it's possible kuti inini ndakagara ndiya 2021 video yatiri kutaura ndakagara panapa ndakapfeka semukadzi asi ndini futi ndiri pasaida saka hamuna problem nevanhu vakasina mama v vanopfekawo hembe naastra naanonzi ani madhiya kana iri art handina problem nayo ini ndine problem now nemunhu anozvisa mureu life kana mama v vachinzi mama v sezita ravo restage name you understand ndora vari kushandisa vane character yavari kuita se yavari kushandisa asi vakazotora mama v kuenda navo mureal life ndo panozonoita ka problem manje kuti inenge yato big problem asi kana vari mama v
vatoziva ndi mama V asi ari admire akapatsanirawo admire namama V then it's art. yasikandatizi prophet T Fred kana uri prophet T Fred vari kutileta sit down akapfeka wig yawe nehembe hapana problem but hauna paunozombondiona ndakamira Padeni, muchechi kana ndakapfeka wig kana kuti rimwe zuva rauchazombondiona futi ndakapfeka wig was muvidhio tiri kutaura nyaya yeart. I think you remember pane imwe vhidhiyo yandakaita yakanzi rest in peace yandakapinda mucoffin and I would like to appreciate vanhu veDoves vakakupai coffin ndo vakandipa zvese nemota it was more like a funeral. ranga rirani coffin ramakapinda aiwa ringe risina munhu anenge ari ikoko asi apa anozonzi wapinda mukofini yaprofeti irapo ndizoziva but ndandiri kutaura ndichiti kutopinda mukofini kwandakaita art though I feel kuti ndakaenda kuma-extremes maigona tazaumuka noti kudaro really. Remember kuti ndati inini music yangu inoprofita about myself sikayaiprofita yemukofini ndinchitoziva kuti musi wandonzi sisipo ndo music yamuchangoimba iyoyo futi man of God tikangopfuura kanyaya kasina basa maprofeti oba ndasangana nawo vese vanoti vane chipo chekuprofita vanotaura nodziva zuva ravo rekufa vazhinji vacho I've met I think ndane 4 izvezvo whether muprofita wesuit kana muprofita wegemens imi munoziva here zuva renyu rekufa I don't but I know how you die and are you at liberty to share how and where zviri mupublic domain. Inini I was told that I'm going to be poisoned kumasvingo kana zvazochinjawo zvichachinja. You know what ndo zvandaifunga but I know kuti kana chaakuzadzikiswa ndotokanganwa. Peter akatonzi uchandiramba katatu jongo risati rarira but akatoramba zvishuwa katatu jongo risati raita sangana zvinhu zvakanyorwa kana zvinhu zvachinjwa. I know about my life Zigo. I know what is going to be for me. Hakuna surprise inouya muupenyu wangu. But munorarama sei muchiziva maendero amuchaita inini handifunge ndingagone kurarama ungagone hazvina advantage asizvo ipi advantage iripo ndeyekuti kana pasina chachinja pathat prophecy it means kana ndichifamba muroad hamunyanyovhunduka handivhunduke because I know that handisi kufa neaccident. kana mukathreatenwa I don't because I know how I will end. makaziva sei like vision a silent voice what happened inini maybe taakudzoka pakuti ndoprofita sei ndoteerera voice nevision. I listen God verbal, pictorial or both. I listen from God verbal, pictorial or both. This guy is my son ndasaina kuti whatever zvamuchatora panapa isi problem makwasa mamprofitero. I don't think so. I don't think so. Problem iripo ndeyekuti let me tell you something how I got popular. I got popular. I started Goodness and Mercy 15 May 2005. 15 May 2005. But 20 years ago. Yeah. Iwe unogona tanga utofunga mamwe machechi aunoziva. Mazhinji amunotoziva mamwe achakatoya kumashure kwedu. Okay. But I was not known. Pandakazozikanwa inini, maybe I may share this kuvanhu. Ndakazozikanwa mushure mekunge ndatenderwa naMwari kuti it's time for you to be known. Ende kuzikanwa kwandakaita yangori nyaya yekuti ndakaprofita ndobva ndarekodha padhisk. Alright. Chete. Pazvaonekwa. Zvaonekwa kudaro zvakaonekwa nemumwe musikana aishanda kuredio. Maybe if you allow me or if you have time, I will tell you kuti inini pakauya munhu achiti ndoshandisa mushonga ndomuchallenja. Because I know life yangu kuti ndakakura gradually. Do you know kuti ini ndakuda kusimuka ndakatanga kuvaka ka office pachechi. But vision yangu yaive yekutengesa yokuisa ecocash. Kuti nditengese tikwanise kufanda machechi. Ndobva ndaapply handina kuwana favorable response.
ndobva ndafunga kutengesa magetsi vandashaya. Ndobva ndazoti muchechi makanobuda rimwe timu raibvisa mari muchechi. Zviri pachena kuti muchechi une maundoziva kuti ava vanobvisa mari, ndobva vabuda. Pavakabuda ndo pandakazviudza kuti muupenyu hwangu handichafa ndakarelaya nemari inobviswa nemunhu. Ndobva ndaenda patichagarika pamashops. Ndakaenda patichagarika pamashops ndikanozviintrodusa. Ndikati ndachikumbirawo kuti mundisponsewo kuti ndingotora service yangu because I know kuprofit. Imi moisa maadverts yenyu padisk rangu. Kana maisa maadverts padisk rangu rekuchechi, inini pandenge ndichiona vanhu ndichava padisk for free. That was what was in my mind. So ndikaenda mashops epatichagarika ndokwandaigara. Unongochiita ngokutaura wega. Ndobva ndazotsvaga 600 USD. 600 USD ndobva ndanoita service. Fortunately Mwari mbva vandishandisa. Okay. Mashandisirwo andakatoona Mwari nanhasi andigona kuanzokorora. Because aive kuti munhu akabirwa foni. Mbavha mbva yasungwa mvaenda kujeri. Asi foni haina kurikavha. Inini ndobva ndaprofita 15 number digits serial number yefoni yakabiwa. Ndobva ndaprofita number ine sim card raakushanda mufoni imomo. Ndobva ndanyorera vanhu ndikati if you have to call this number munorikavha foni. Alright. Munhu ndobva anorikavha foni yani Yake. That's how I got to be known. It was recorded, it was on a disc. Saka disc iroro ndaenda kugomo kudombo shava kunonzi kwaMungati. Ndaenda nechechi vanhu vari kunamata but ndo time yanga ichangobva kubuda vanhu vandachitaura kuti vabuda. So I was sitting down ndikati ai nini zvekunamata ndoda kuti Mwari mumbonyatsondidaira because ndoda kuti zvamakandivimbisa kuti zviitike zvingazvichiitika. Ndopakangosvikawo mumwe mufundisi anditoziva zita rake nanhasi. Vatangokutaurisa. Ndoda kuti mbozodai kuti muchechi kwangu kuzoparidza. Ndikati kuzoparidza do you know me? Anzi uyai. Mva maprofita. Ndikati no. I don't operate like that. Ndandoda kuansa pawati ndiprofite ufu. Kuti uone kuti why ndisingaprofite ndikanzi profita. Ndobva ndaenda kuchechi kwavo vandanoparidza. Unoziva here kuti Zigona anofunga kuti handiparidza? Anoti vanhu tese. Nenyaya yekuti chamunoona papeji pedu chatakakutenderai kuti muone iprofesi. Hakuna varume vakuru nevakadzi vakuru vanouya kuchechi kusingaparidzwa. I went to a Bible school, not 1, 2. Ndichiti makuseni manheru nemasikati manheru ndikatanga kuchechi kwedu school of ministry yandaitraina vafundisi kurava ndinchiziva bhaibheri. But chatakatendera kuti muzive kusaiti kwedu chakatenderwa naMwari iprofesi ndo yatinoposta. But it doesn't mean kuti kuchechi kwedu hakuita sei? Hakuparidzwe. Saka ndasvika iko ndaparidza. It was a powerful sermon. Pakubuda ndandakatakura disk ndinachitaura ndibva ndangosiya 2. Vanhu vandakasiyira madhiski endo vakanditeera. Vachisvika kwandandiri handikungotaurawo senyaya. Zvanzi ako ofisi muda kuita sei? Ndikandoda kuita zveEcocache. Ndobva atofona. Vatofonera agent weEcocache. Ndobva atouya. Ndobva ndatoregister for EcoCache. Ndobva pafonera weZesa ndobva atouya. Kwandiri it was a breakthrough. Ndobva ndazoona mumwe musikana wekuredhiyo. Handisoda hangu kutaura zita rake but I think akashandiswa naMwari kusvika pandiri. Ndamusiyira disk iye haana kurara achiona kushandiswa kwandandaitwa naMwari. Ndobva ati ndoda kuti muuye kuredhiyo. Papi paprogramu yangu. Inini ndikati saka ndinchiti chii? Hanzi ndoda kuti muprofite zvamuri kuita izvi. Bva ndaramba. Ndikati no handisi kuenda kunoprofita. Ini ndoda kuti vanhu nyika indizive sapastor. Not semuprofita. Ndobva ndosvika paredhiyo. Saka monditi ndokuti profeti ndikati hazvina problem. Profeti ani? Ndobva ndandoda kunzi Prophet T. Fred.
initial ye-first name yangu ndibva ndaiti T Fred. So paingoitwa general munhu achingofona call in ndichingonzi vabatsirei more like counseling. But counseling yandaita it was more like kutoprofita vanhu vaya. Saka ndobva ndanzisiya inhamba, ndobva ndasiya personal number yangu, because I didn't know kuti zvino marepercussions api. Phone yakatanga kurira non-stop. Takunzwai zvamamutaura, takunzwai. That's how I got to be where I am today. Saka ndopa ndiri kuti ndichipedza izvozvo, there is Nikki from Star FM, ndangomutaura because she was there pandakaita service yanga iri padiski. Okay. Ndichingopedza izvozvo ndakutotsvagwa nana Tilda nanani Makupisa. ndokusimuka kwandakaita se handina kumboe inene from all the people. I will confirm today I've never been outside the country kunze kwekubotswana kwandakaenda once in my entire life. Saka amuna spiritual father. No. Name is not spiritual father. Because mwari vanondindiri spiritual father. Vamwe vanotanza ufanire kungomera from nowhere, kumera paruware pasina kana ivhu. Mashandisa wedre kuti vamwe. Yeah, vamwe vanodaro. Inene I tell you kuti ndikanzi ita spiritual father today na mwari ndoita. But handisati. But ndiani wamungaite sekuona kwenu? Kuti chini? Makanzi ndamwari ita spiritual father, makanzi choose spiritual father right now. Mungachuzani. Question yacho haisi kubuda kai. Yakafanira kuti yotika kuti ukanzi choose baba wako unochuzani. Because once you say with the father it means atori father. You can't choose whether chidhakwa as long hanzi ndi baba vanotenga vari baba. So I can't choose. Hanzi iye ndiye anofanira kukubereka. Wototi tauya I panapa. can't choose. But kana unongonzi namwari. Yeah, it's now right time yekutsvaga spiritual father. Handiti kana. Mwari handifunga kuti vanokuti time yokutsvaga. Vanokuti spiritual father. Ndiningi. So I wanted to make it on record that I'm not against the spiritual father thing. Vanozviita vanozvinzwikisisa vane manzwikisiro avanoita, but inini calling yangu ndeye kusimuka nereka. Ndosaka ndichiti ndakamira panapa ndichikuudza kuti handina kubatsirwa kuvaka chechi nemumwe munhu. Yeah, I think ipapa pakakosha kuti mupataure because vanhu vazhinji takaona men of God aine mari, tinongofunga kuti mari iyo yakatobva papulpit. Saka zvinozodzoka manje pakuita problem like makufunga semanofarira music, makusponsor vanhu kunyika, kuti mari dziri dzezvipo dzedzendo dzakusponsoswa zvinhu zvekunyika. Munhu anenge achitaura ari from outside. Right now on record, bvunza vanhu vekuchechi kuti ndine offering yandotora kana tithe yandotora myself. I don't. Saka inenge iri nyaya yekuti munhu arotora ari kunze. Alright. Munhu anenge achitaura ari kupi? Ari kunze. But iwe unenge uchitotry kuitawo mabusiness ako nezvimwe zvakasiyana and everything. Even mwari akandibatsira kuti ndive nemari, ini ndichiisa muimba yani yaMwari. That's what I do because priority yangu ichechi. Mbunzo wangu ngore kuti pane church andika mukutira kuti ndimi maita zvese maita sei. Saka chechi inenge yayenyu here kana kuti inoramba iri chechi anyatsonzwise zvangu because pane uya nyaya yekuti zoni chechi ndeyamwari ndikatambobvisa mwata panyika panapa. Inoramba iri chechi yegoodness and mercy kana kuti isinawo a personal. Pamuri kuvaka mega mudhuri unoyu hausiriwo chete mudhuri wamuchavaka lawayo, pamwe muchavaka munovaka gweru, pamwe mucharamba mushandisa mari yenyu, muri kugadzira nhaka yevana venyu here kana kuti chechi. Ini ndinofunga kuti patiri kuvaka kuti mwari azotipa mapartners. Ndikawana munhu anondibatsira ibasa raMwari ndofara. But kana pasina ndochimira here kuti hapana. Saka ndopa unopinda muhomwe to do what in order for you to fulfill your vision. Ko iyo homwe yenyu mugodhi here unongomira mari, muri kuwana kupi mari? Ndopa ndandichitaura ndichiti mari unoiwana nenzira dzakasiyana ka. Unongoenda mabusiness aunoita se? Aunozviitira. Like myself I'm into mining, just to put it on record. Ndizvozvo zvamungamire kuvaka chechi kana pasina mapartners. But now chechi yapo
mubvunzo wangu kuramba uchidzoka kuti chechi inoramba ichiri yegood and mercies here kana kuti yachechi yaprofet Tifred yekuti the next thing chatakaona ndika mamembers esemuchechi vaya ndika havana power over chinichi chinhu chachi kuti zvafana kavaka chinhu changu inini and even logic chechedzi mwana wangu anofana kuziva chinhu chawakwana baba wangu ichi chinhu ndechedu ichi so ipapapo pane thin line so da kuti mungoti jekesera. I'm a visionary. When we say a visionary is someone who was given a vision by God. Saka chinonzi ministry, pursuing of a vision is what we call ministry. No definition ya ministry. Okay. Vision yangu yakafanana Genesis chapter 6 verse number 14. Noah, make yourself an ark of gopher woods. Ndi Noah ari kuudzwa nema materials ari kuudzwa kunzi shandisa material yakati neyakati neyakati kuvaka areka. But we all know kuti Noah paakapinda muareka purpose yakanga iri yekuseva even nemhuka dzipi dzese idzo. Saka inini vision yandinayo ndeyekuvaka kereke yaMwari. Kana ndavaka kereke yaMwari, church ine ma-structures. Maybe ndo zvamamchida kubvunza. Itaunza ma-structure achine simba here. Yes, ine ma-structures yekuti even after me, church inoramba ishirana without me. Same applies yekuti inini ndiri kwa Mutare. We recently takanovhura branch kwa Mutare pachikanga hall. Kuna pastor ariko anotorana church even ndisipo. Kugweru takanovhura again paShumba hall. Kuna pastor ariko anotorana church ndisipo. Ini ndikanzi ndafa nhasi service inoendera mberi. I think vanhu vakazviona, even if you look at vanhu vazhinji unotoona kuti church ino continue whether munhu abva. Saka chinenge chichidiwa ndechekuti pavision yatinayo yekuvaka kereke tiri kutsvaga vanojoina vision iyayi. Asi kana nowanzi shandisa muti wemugofa naMwari, vari kuuya havazi kufanira kuzouya vachiti shandisa muchenjeri. Because ndikashandisa muchenjeri mvura painonaya zvinononyura. Saka vese vari kuuya kana kuti vachauya kuzotibatsira pachechi, when I say kuisa mafinances hazvireve kuti muchechi hamuna mabuilders. Varimo vari kutoplayawo role yani yavo. Nevakadzi vanobika. Nevakadzi vanobikawo vari kuplaya role yani yavo. But maybe taakutaura nyaya yemafinances yekuti panze pada cement, kuti pada kubhadharwa engineer, kuti pada kubhadhara ani, ndo pandiri kuti ina handamubvira ndakaenda muchechi nchiti ngatireizei mari. Okay, so which means chinhu ndechevanhu because vanhu vakukontributawo kune mamwe maparts. And also marisitsi edu atinoshandisa anenge achinzi mari yabva kuGoodness and Mercy Ministries, kwete mupersonal account yangu. Kana taakutoti tiri kutenga zvatiri kutora risiti rwedu runonyorwa Goodness and Mercy, kureva kuti that's what makes it a church project. Okay, Pindurwa. Pajeka ipapo. Men of God tikubvunza kuti mambori mupostori ende atishore mapostori vatori nemunamatirwa anoita kutoti Mwari ndiye anoziva same yekutiwo Mwari ndiye anoziva. But pane katransition kari kuitika kubva mupostori kuenda mukristu karuitwa nemaprofeti yekuti nhasi unogona kutomona achitoprofita pasowe apo. After 2 weeks obva watoona atone church inonzi Goodness and Mercy Ministries akapfeka tai. Ndo zvamakaitawo here imi. Chekutanga ndoda kugadzisa pawati mupostori kuenda muchikristu. I don't think it's the proper wording, because I believe that a Christian is anyone who believes in Jesus Christ. So inini my parents vanoti ndakatanga kuprofita ndine 1 year 8 months. That's according to my parents. 1 year 8 months. My profita tichi. Because ndakakura nchivhunduka. All right. So kuvhunduka kwandainzi ndiri kuita ndo kuona mavisions. All right. Kwandinoita nanhasi. All right. Saka according to them vanoti ndaitya kuti light ridzimwe. Because ndiye nchiti nyoka iyo chakati icho chakati icho chakati icho. Confirmation ye the prophetic pandira haina kupiwa nemupostori, yakapiwa namufundisi wekuMethodist Church in Zimbabwe
because ndo chechi yaipinda mama. Alright. So mufundisi vakauya nebhasikoro ravo. I heard is now late. Vainzi vasiki mariri reverend vanga vari rasta. Vasvika nebhasikoro ravo ndokubva vandidzidzisa munamato vakati kana wakuvhunduka unofanira kuti handisi kuda kuvhunduka nezita raJesu. So ini ndaiti ndakuvhunduka ndobva ndaita prayer yekuti handidi kuvhunduka nezita raJesu. But pandaidaro ndaibva ndatonyanya kuona mavisions hope. And he is the one who concluded with, no. Hatizvibvumidze kuno, but I believe kuti pane chiri pamwana. Zvenza ati azvibvumidzwe kupi? Church kwavo. Alright. Because my mainline churches akuprofita. Yes. As I believe kuti kune zviriko. So ndazobva kumushanda waya kuHarare. Ndakugara nababa. Baba vaienda kupostori. Alright. Saka ini ndaiti kuna baba ndopinda navo kupostori. Kuna amai ndoenda kuMethodist. Saka I grew up zvokuti vanhu vekumusha kwedu kwaMusana vanokuudza kuti munhu airidza osho, airidza bhosvo, aita zvese kuMethodist. Zvokuti vamwe vanhu vandofunga ndakatobva ndichibva asi ndauyo kuno kupostori ndiri kuteera baba because I was a child. Ndekupi kwamaifila at home kwekuti maiti mukasvika manyanzwa mweya wangu wasvika panzvimbo? Kwese one because ndaifarira kuimba saka kuMethodist ndainoimba and ini up to now ndairidza osho to an extent yekuti taitoinge tichitohaiwa kunhamo kunzi vakomana ngavauye. Saka ndauyiwo manje kusaidi rekupostori ndaifarira the prophetic. Alright. Yeah. Saka ini ndaienjoya kwandaenda but my mother was against the prophetic. Alright. Because ichaitika even ndikatoenda kupostori kwacho vanhu vainditeera kumba vachida kuzonamatirwa. Alright. Saka mama vakatoisa mutemo wandisingakanganwe yange yakanzi mutemo ine gumi yonzi kuvana. Alright. Wekutanga waibva wanzi kana maenda kuchechi hatizoda vanoteera kumba, hatizoda vanodai. So I know that was the target. Izvezvi Sparks prophet havasi kupostori, havasi kuMethodist. Ndopananda kuda kukudai. So inini kutanga kwandakaita chechi ndakareceive calling yekutanga chechi ndiri kungoma kurira. I usually tell people this. Takaenda kungoma kurira tichiteera chechi yepostori nemumwe mukomana ndobva tanorasika. Because takateera uri usiku ndobva tanorasika. Ndobva tadecide kunamatira patakanga tiri. Takaita kunge tarohwa nechadzimiro. Ndiri ipapo ndopandakatanga kurwadziwa nemudumbu. At the same time ndobva ndaona shumba ichiuya. Shumba? Yeah. Physical here vanoti pamweya. Saka ndaona shumba ichiuya kudaro. Inini ndaida kuzvibatsira. But at the same time kuti ndisuduruke kuona shumba. But mukuru pane mubvunzo musina kupindura. Alright. Hadzira ziko. Zvinhu zvaitika physical here? Kana kuti spiritual? Just be patient a little bit. So ndaona shumba ichiuya kudaro. Ndine shamwari yangu ndakatodzikisa trouser rangu. Ndobva ndatoti rekedza ndizvibatsire. But at the same time I was praying. Yes. Ribo seterekete bebelo soto apa ndichigomera shumba ichiuya. Then I continue to pray. Yeah. Inini ndaitoona semunhu ari kuzvibatsira. Time ndobva ndaona shumba yadisappear. Then I realized it was a vision. Ndobva ndatarisa pandanga ndichiita trina paipai ndaona hapana chinhu. I also realized kuti it was not happening. Then shamwari yangu ndo yakandikutrauza wakabvisirei. Then now ndo pandakanzi naMwari kana waramba uchinamata shumba ichiuya asi ukasaregedza kunamata you are now qualified to start a church. I was form 3. Form 3. But church ndakaitanga ndapedza form 6. Ska panoya calling apa tsiripo pauno. Yes, pane appointed time. You have to know the timing. So kutanga kwandakaita church, if you really want to understand these things, ndakatanga church inini asi kwandaifanira kunge ndakatangira church nanhasi ndo regret because it was supposed kwa bhora, but I will skip that part because yakanyanya kureba.
because of our time men of God kune chidzidziso chandikuona chiri kutenderera uye chiri kutsindirwa nemamen of God mazhinji mahombe kuti hakuna munhu anoita chiprofita kana anova pastor kana mukuru wezvekunamata kufamily kwavo kusina history yemasvikiro oro history vanhu vanobudirwa nemweya oro vanhu vane uprofita hwekumasowe handigone kuwirirana nezvavari kutaura asi ndichingopindura kuti kwedu zvaiveko here of course zvaivepo because sekuru vangu inini vairapa vanhu vari kwamarange vari mupostori kwakwenyu zvaiveko here aiwa hakwedu ndosaka ndisina tamufundisi because ndakatarisa spiritual so ndichida kupedzisa ndichiti handina kuenda kupostori handina kubva kupostori because kupendacostal kwaibhadhara no makabva ne ndakabva kupostori neconviction yangu because ini ndakanzi tanga chechi asi ndoda kuti uite semunhu ari kutuhwina I will teach you how to swim mumvura so what it simply means kana uri mumvura vanhu vakaona uchirova mabhagu iwe wega ndounoziva kuti ndakabata pasi asi ari kunze anofunga kuti iwe uri kutogona saka pandakanotanga chechi isina zita but ndobva yaoverridwa netimu ranga rakandiwandira rekupostori ndo rakatanga right but mukuru kupostori mamakambovhura chechi kana mnamvura mambovhura maingoendawo namudara ndakavhura ndiri kwandakanga ndiri chechi kwandakanga ndiri inini I don't know chechi kwandakanga ndiri inini ndakanga ndaburitsirwa banga ndiri paservice it's for the record vanoziva chechiyo they will confirm this ndaburitsirwa banga ndaprofita vanhu kuti nhinga rodanana nhingi zvekuvafundisa I was so innocent so ndaitofunga ndikutogona ndatoprofita zviri nedetail ndobva ndaburitsirwa banga bishop kuchechi kwedu ndobva andisuspenda ndakasuspendwa from around form 3 form 4 form 5 form 6 mama uprofita marelationship yevanhu muri form 3 ndiri nhengereni sa zvandoita kana mukanzwa ndikuda kudhomoka ndotanga kudhomoka nasi so ndobva ndazoti ndaiti ndikabviswa pasasi muchendotanga ndobva ndazoda kunoprova kuti ndiri loyal to church saka ndakatonovhura chechi yepostori kunonzi kwaNyatsanga asi ndikaiisa kuchechi yandaipinda iri ikona nasi kwaNyatsanga zvokuti ukatosvika ipapa mwandotaura nickname yekutoti so wera Fred itoriko but yakanga isiri andaini ladies and gentlemen because of our time tadangoti mubvunzo yedu inoita ngema one word question yekuti prophet anenge achingotipindura gaga sparks tichingochinjana tobva tasvika mukuita sei mukuvhara tine song yaProphet Fred yakabuda izvezvi go and watch the video on YouTube it's a 4K video toziva kuti masong echechi vanhu hamudi kunyanyoona sterek but my hits especially this song it's a good song so go and watch it in the comment section and you tell us what you think about it prophet munoti chiko nevanhu vanoti Prophet Fred anoita mabhidhiri hanzi vanhu tongonotoroko ipoethi totakula down munhu anobvumidzwa kutaura zvaanofunga but like I said iwe munhu unofanira kufokasana nezvaunoita yeah because mamwe maanswers anotodairwa nevakakura newe if you are to ask mai vangu or ani anokuudza kuti munhu uyu aitsvaka mombe pamweya achikuudza dziri kwakati iye asiri ikoko saka chipo chinenge chiripo alright prophet pane nyaya inotaurwa mastreets kuti ukaona mavhidhiyo achishutwa povharwa kumeso pane kakunyepanyemba kari pakati papo why mimi muchivhara vanhu kumeso ndine malawsuits hobo go and google imwe yacho yakanzi 50,000 ndakaprofita munhu live pastar FM tatora OB asi munhu ndaiprofita inini ndayanisa ndamature on radio unodanana nhengi nanhengi ndikarohwa nelawsuit recently tine mumwe mukadzi watotonamata naye wandakapa maspiritual spectacles ndakakandirwa futi mamwe imwe lawsuit reason nditoti vhare vanhu kumeso kunyanya inyaya yekuti handigone kufadza vanhu asi kana yalawsuit ichifesana neni so ndo major reason that's the major reason saka kana usati wane experience unenge unofanira kunge watoweyawo kune mumwe anoda kusavharwa saka muchiona tisingavhare vamwe nevamwewo vanenge vachidaro kwaitawo dambudziko ratinoita rekuti
munhu wese even iwe ndikakuprofita iwewe munhu akakuteera iwewe anogona kuzokukonesa like tine vamwe mai vamwe vakaitirwa munana wemafuta vanogara muGlenville but vanotouya kuchechi vakutoya kuchechi in fact vanogara uchitaura kuti ndinotovingwa nevanhu toda kuti utaure zvakati utaure zvakati utaure zvakati utaure zvakati saka zvimwe zvinhu tinozviita just to protect us, just to protect yourself, and also munhu wacho watiri kuprofita. Nokuti pamwe pacho unoona kuti vana zvavanoita. Ndokupa example yekupedzisira. Ndine mumwe mukadzi wandakaprofita atoripo on YouTube, aita interview kubasa, ndikamuti wemberi ndove shure chiri chiprofita, asi aita number 2 kuinterview. Ndichikandwa nemedia pamedia akadzoka ndokumbira kuti mundibvisewo profesi yani yamandipa akusekwa because after interview akabva anoita number 2. Saka profesi yanga yekutonge kunyepa mbadzoka akati ndibvisei. Ndobva tangowanawo courage yekungozviignore. Yes. After some time vazodzoka because akaita number 1 painterview akanopinda basa. But ndobva adzingwa basa. Kama ndobva tichakwanisa kutora mumwe rekedza tichitora wechi number 2 ndobva apinda. But paprocess iyoyo yekuti azoenda panyanga takashungurudzwa naye. Saka sometimes ndinongosingade kushungurudzwa nemunhu anokuvinga pagedhi achiti mazondikandirei kuti makandirei baba vangu makandirei. Kune dzimwe nyaya dzotikasabvunza zvinonzi naZigo mapiwa mari nani naProfeti Fred. Kune mhosva dzamambopomerwa dzekuti vazhinji vakapomerwa vadzoke, ende vazhinji vatinoita mainterview vapomerwa muzvozvo havadi kuita sei kutaura nyaya idzodzo. Pavhidhiyo renyana ndaona Ola makati nyaya dzichiri mumatare handisida kutaura nezvadzo, ndikuona kunge dzakapera mumatare maakudera kutaura nezvadzo. No. Chekutanga kungotaura kwandingangoita nezvazvo ndezvekuti kutotenda Mwari. You are very correct kuti kana nyaya ichinzi wapomerwa nyaya iri serious kudaro kazhinji unodona. But iwe kana wapiwa mukana naMwari kungotenda Mwari. So mistake hombe ndeyekuti kana Mwari akupunyutsa ari akupunyutsa wochizoda manje kuzoonererwa kunge kungwara kwako kwaita kuti ubude munyaya, Mwari anozoti ngaidzoke futi kana kuti imwewo futi tinyatsokuratidza kuti ndini ndakambenge ndapinda. So all I can just do ndongopa credit kuna Mwari ndo vakanditendera. Muguru mubvunzo wandinawo ndekuti tine maprofecies atinoona. Ine big fan yemaprofecies ekuchechi kwenyu zvekutodaro. Ndinoona maprofecies zvekudaro. Ndine mamwe maprofesi andinoona sekuti panopedzisira kana papena nhongo vachiwirirana semukadzi nemurume vanodzokera kusawirirana. Maprofecies amunopa hangave maprofecies ari kutouraya mamarriages akatowanda kutodarika pane kumagadzira. It depends kuti ari kubvunza ndiani. Iwe Zigo tomboti mukadzi wako ari kuita chipfambi. Ini ndikakudza kuti mukadzi wako ari kuita chipfambi, unotodzoka achiti mandibatsira. Because hakuna munhu anoda kurarama ari murima. But pandinoprofita munhu ini ndenge ndaona mangwana. That's why uchinzwa kuti handinoona ndakamboprofita achinzi azonokuvadza munhu kumberi. Ndinenge ndaona mangwana nemaperero ari kuita nyaya. Uyezve kazhinji kacho patinopedza kuprofita munhu tinoisa munhu kucounseling. Like paripo mumwe wandakaprofita nyaya yekuti akarara nababa vake kubawa akafenda muchechi. Patinoposta imi munoona pati yekufenda, asi zvatinozoita naye behind the scene ndo zvamusingaoni. Saka kune vamwe vatotoita counseling iri proper, asi mareaction avanoita pamberi pevanhu hatigone kumacontrola because zvinhu zviri kuitika in real time. As after service we make sure tataura nevanhu. Munhu akaita sagreat man anokwanisa kupoorera akanamatiro. Ndinofunga kuti anokwanisa kana Mwari azvitendera. Imi munokwanisa here semunhu waMwari? Ndagara handina chandogona. Ini handina chandokwanisa. Uye makambochinja mvura ikaita mafuta ukaita achinja zvizhinji zvakawanda. But question yako iri kuti great man anopora here? The logic answer is there is nothing which is impossible before God. Kana munhu wawanirwa nyasha yekuti zviitike zvinotoitika. That's what I believe in. Ladies and gentlemen, this prophet Tifred tichakapa mukana wekuti vambotiudza tichivhara about project yavo yakabva mukuita yesong
yatiri kuteerera. Masong egospel masong anoponesa vanhu, so masong anoti rwiswei mbijana newakaipa, zvekuti ukaita zvekutamba wombofa wakawaona patimeline rako. Saka men of God toti mutiudze kuti song iyi zvakafamba sei, song rudzi uye rutaura nezvei, uye hamuna kuisa AI here because magara munogona but mune makazonyanyisa. Chekutanga ndechekuti song iyi kuimba ndakati Jehovha ndimambo, but ndine pandinoti kunyange zvikaoma sei, kunyange zvikarema sei, ipapa it's about my life because ndendaona kumberi kwatiri kuenda. Saka ndine hondo dzandiri kuona kuti ndichafesana nehondo dzakanyanya, asi in the prophetic kunyanya. Nokuti ndiri kufunga kuti Mwari akandipa nyashawo, ndofunga time yandakatanga ndakuudzai. Kuzikanwa late hazviroto kanga usiku. Kuna vamwe vane nyasha dzekuti vanozikanwa, pamwe ane maresources yongo usina, but hazvichinjise inini. Saka it's about the wave that is going to come, but which is going to attack me zvakanyanya. Asi sometimes unongo usingadi kutaura madetails, but unongo watoaziva madetails acho. Uyezve zvekupedzisira ndezvekuti kana ukanetsana nemajournalist, majournalist vanowanzoti ukanetsana nehwani wanetsana nevese. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana ndakamboitawo nyaya ndakanetsana nevamwe vanhu vekunhepfenyuro nechi noti wandanetsana naye noti musikana, unogona kuona kuti kunogona kuine vamwe vanhuwo vari padhuze vakapinda nemahard feelings, and they can wait for years and years for your downfall. Saka ndo zvimwe zvatinge takangotarisirawo ngoti patasvitswa naMwari. Uyezve kuvaka kwatiri kuita church, maybe I'm going to announce the name of the building. The name of the building is going to be called Miami Haven. Miami Haven. Saka itsanangure kabhosta ngokumza nakirwa remember where you heard it first. Aina kuziva. So Miami Haven is a place yatiri kuti it's a peaceful place yokuti munhu wese ane zviri kumunetsa achanga achiuya, and also it's a place yatiri kutonyanya kupa kumageto youths, nekuti tiri kuita zvinhu zvedu zviri standard. Kubva kumalights, kubva kumascreen, kubva kuchii, zvekuti even vafana vachada kutouya vachishandisa kana kuhaya evenue tichavabvumidza kuita izvozvo. Alright. Madrugs mukufaitawo zvakanyanyisa. Hakuna chinorwadza senyaya dzemadrugs. Pamaservice edu tese we condemn them. Saka isu tiri kutongoto nyaya yemadrugs ndo pana achitaura paipai kuti mumwe munhu anogona kutokuvenga ini utovenga ini Fred. Apedza kundivenga anogona kumeka short ada kuprova kuti Fred is wrong, Fred is wrong. Asi nechiti instead yekuti kuti Fred is wrong, isirawo energy yako mukutrekawo anombotengeswana nemadhiraga ari kuuraya vana, zvinobatsira nyika kuti ienderere mberi. And I think izigo problem yatinayo munyika munomu haisi yekuti vanhu vari kurova madrugs. Problem hombe yatinayo munyika munomu ndeyekuti madrugs ari kutengeswa nani, ari kupinzwa nani. Neintelligence muno nemabatiro andikwa marobhers munomu tofanira kubata vanhu vari kupinza madrugs munyika. Ndo zvandinofungawo zvandanga ndichitaura, asi mi majournalist ndimunotobatsira. Kana mada kuitawo kana documentary focus on that, wonyazoburitsa fighter madrugs man. Kana kubata pari kupe mwene wawo ari kupinza madrugs. Ladies and gentlemen, DJ Sparks vachafighta madrugs I'm going to fight madrugs. Disclaimer. Yes, madrugs achanga achifighta spiritually. Intange ndichiratidza vanhu mabhuyamani. Bhuyamani ari kwakati. Kuna bhuyamani akati. Prophet, thank you so much for your time, and we are very grateful. You are one of the top profile prophets who have opened the door for us. Tinongotiratidza zvaitwa naJesu aigara nevateresi, aigara nevatadzi, and you have done with that with us. We are very grateful. Your last words?
ndinachoti ndoda kutenda mukuru nenguva nyaya nekuti mune zvakawanda zvamunofanira muchiita and isusu tine mibvunzo yakawanda tofanira tichikubvunzai but machuza nguva inoi kuti munge muchigara nesi tatononoka panguva dzatifanira tichisvika tanonoka naiva about 2 hours but matimirira kungova nemwoyo iwo zvinongoreva something kwatiri sevanhu vanonge vachinzi vaite vakomana ava chichi but matirespect to that level sevanhu vakashoreka awana DJ Sparks nana Zigo but matiremekedza and we are very happy. Thank you, man of God. Zvakanaka. Ina ndichika sindototya kutya kwacho nokuti ndokunotyisa.